vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mangwanani akanaka. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nawo maconfessions awa. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma Nashe, ininiwo ndakanetsana neimwe n'anga, saka n'anga iyi pari zvino iri kundeti ndinofanira kuti ndinge ndichibhadhara, but dambudziko riripo nderekuti akandipa mushonga murume uyu, akanditi mushonga uyu ndewe Lucky. Apo pandainge ndaenda kumusha, mukoma Nashe, ndakaenda kumusha mushure mekunge amai vangu vashaika, ndokubva ndamboenda hangu kudheni. So pandainge ndava kudzoka ndikabva ndati sezvo ndagara ndiri kuno kuZimbabwe, ndainge ndiine imwe n'anga iyo yandainge ndichitaura nayo, ndikati ndava kutoenda kunosangana nawo sekuru ava ndinzwe kuti zvakamira sei. Ndakabva ndachizotaura navo sekuru ava, ivo vakabva vati kwandiri, hazvinetse kutaura kudai, ndinokwanisa kutokupa mishonga, but ndine mishonga yeLucky. Vainge vachiti vane mishonga yakaita sana gondwa, uye zvekare neimwe inogadzira mheni, divisi, uye zvekare nezvitokoloshi zvavakatoti ndinotokugadzirira zvikwambo zvako motobva nazvo pano zvichitofema zvichitotaura. Ndikati ini sekuru, sezvo mati mune mushonga weLucky, handiti mati mushonga uyu weLucky hakusi kuromba here? Vakabva vanditi kwete muzukuru, mushonga weLucky hakusi kuromba, asi unenge uchingobatsiridza nawo nevedzinza rako kuti ivo paya pavanenge voshava, newewo kusaidi uchizora mafuta awa eLucky, zvinhu zvako zvinge zvichizonyatsokuendeka negwara rakanaka. Ndikati kana zvakadaro it is okay. Takataurirana inini nasekuru ava pamaprizes, ndikabva ndati sekuru, kutaura chokwadi sezvamunongoziva kuti ndanga ndakauyawo kunoku because of my mom's funeral. Vakanditi ndiri kuzvinzwisisa muzukuru, saka pari zvino unokwanisa kundisiyira mari. Ndikabva ndati sekuru, mari yandiinayo kutaura chokwadi yainge iri $109 ndo yega mari yandainge ndiinayo. Vakanditi it's fine, but ishoma mari iyoyo. Ndanga ndakatarisira kuti uchasiyawo mari yakati one day, because ndinokuzivai vanhu imimi munoti kana mukagara mawana mari yakawanda mushure mekunge Lucky iri rava kushanda, munenge mava kusatombonzwa kuda kudzoka kunoku. Ndokusaka ndichingoti munhu anofanira kuti ange achingoita pay and clear, then iwe ubva watobuda mandiri, neniwo ndichizobudawo mauri, ndisazongoramba ndichingokuteverera ndichingokubvunza kuti ko zvazodii, nekuti ndipo paya pakuzonetsana. So ini nasekuru ava takataurirana, ndokubva tawirirana kuti sezvo ndainge ndisina mari, what he was going to do was that he was going to assist me, then ndobva ndachizoshandisa mushonga uyu. Mushure mekunge ndaushandisa, kana ndikangogara ndaita mari, then ndobva ndachizodzoka kwavari. So ndakabva ndachizopiwa mushonga uya mukoma Nashe, ndikabva ndachizouyawo kunoku kuSouth Africa. But nyaya iripo ndeyekuti kubva zvakafa amai vangu kusvika pari zvinozvi, zvinhu zvakandiomera mukoma Nashe. The situation it is really bad. Saka semunhu ari honest, ndakabva ndadzokera kwavari ndikabva ndati sekuru, nyaya iripo ndeyekuti even though imimi makati ndinozokubhadharai kana zvangu zvinhu zvaita, but chitarirai muone kuti hazvisi kana kutombofamba. Saka ndafunga hangu kuti ndinge ndichidzosera kamushonga kenyu aka, because vainge vakandipa chibhodhoro chavakanditi chibhodhoro ichi unoshandisa mushonga uyu uchizora until apo paunenge wazoona kuti zvako zvaita. Saka sezvo zvainge zvisina kuita, ndikabva ndati sekuru, you know what, it is fine, chingogarai zvenyu mangotora mishonga yenyu. Vakabva vati hakuna zvakadaro, ina handina mishonga inoti kana yabuda pamuzinda yodzoka isina kana chayakabata, aiwa ndingagoti ndiri kuitei, nekuti izvezvi wakanditarisa kudai so nditoriwo nemhuri yangu yandinotofanira kuti ndige ndichitoriritira. Saka kana iwe wava kuda kudzosa mishonga yangu pasina zvaunenge wandipa, handione sekunge tinokwanisa kuwirirana. Ndakabva ndati sekuru, saka muri kuda mari? Vakaita mazuva vasingakwanise kundipindura, vachingoblutika. Ndikazotita zvokufona, vakati it is fine, ndichakupindura paWhatsApp. Zvino vakazondidavira paWhatsApp mukoma, mari yavari kuti vanoda kubva kwandiri
hanzi vari kuda at least kutangira kubva pa$900 asi hanzi kana usingazodi kuzosangana neminyama kumberi uko kwauri kuenda kana accident, because vakati ndaona wazoita accident kubasa, saka pabasa pandinoshanda pane mishini yakasiyana siyana, maexcavator nei, saka ndaitarisirawo kuti nekuda kwemishonga yandainge ndichishandisa murungu ainge achazonditora obva azondiendesa kumain branch, because isusu sezvo tiri mazimbabweni tisina mapapers, saka tiri kungogarawo zvedu kumaprazi, but mari dzatinopiwa mari dzacho ishoma, uye zvekare iye mutemo wake unoti kana uri muzimbabweni paya paunotanga kushanda uchimushandira anobva achizokutanga kukudzidzisa madump truck uye zvekare nemimwe mishini yemumamaini, saka anozongopota achikutora obva aenda newe kumaini, because ane mamaini murungu wedu apa unenge uchishanda mumaini but at the same time uchipiwa mari iyo inopiwa vamwe kuprize. We go all over South Africa but tisina mari svinu yatinombopiwa, ndokusaka ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichishandisawo mushonga uyu welaki ndichiti zvimwe kuda zvichaita, saka vari kuda mari yakawanda sekuru ava, in which mari iyoyo handina, kunyange zvikanzi $900 mukomanashi handina kana kwandinokwanisa kuiwana, because izvozvo $900 imari, I'm not sure of the rate but roughly ngatingoti mari iyoyo kuda inotosvika kana kuma$19,000. handina mari yakawanda kudaro. Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, kana kuinewo vanenge vachida kundibetsera kana vekumasowe ndibatsirei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ko ingawani kumashure uko mukoma maimbopotawo muchiunza ng'anga kuti dzinge dzichivazotidzidzisawo panapa pachannel, dai zvaibvira kana maprofita aipotawo achiuyawo pachannel penyu, nekuti seni zvangu ndo pandakazvitoona kutoti kuromba kunenge kwakanaka mushure mekunge ndambonzwa imwe ng'anga ichidzidzisawo pano, saka here I am ndikudawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Mukoma, you sound very confused. Apa muri kuti hamuchade kuita zveurombwa, at the same time muri kuti zvakanaka zveurombwa, and kana kuri kunzi kunenge kuine umwe munhu akaenda akanoromba out there because of me, nongotiwo Mwari dai makwanisa kundiregerera, because I never want such a thing to happen, kuti munhu angaenda kunoromba achiti ndakanzwa pachannel yamukomanashi. No, that is not my intentions when I created the channel. Asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Nyaya yangu mukomanashi yakamira sekudai. Ndino umwe murume uyo wandiri kudanana naye, saka murume uyu iye ari kuti anondida, but nyaya iripo ndeyekuti ndinoti kana ndikamuudza kuti amai kumusha vari kuti havana chakati, anotsamwa kupopota mukomanashi, anozondipa zvake mari yacho, but ndinozotumidzira mari iyi misodzi ichingoyerera, ende dzimwe nguva anotombonditorera kadhi iro raakandivhurira, especially kana kuti amai vakangogara vandiudza kuti havana mari, anobhoyekana kugumbuka. Saka handina hangu confidence yekuti ndinge ndichimubvunza kuti kowai achindishungurudza kudaro, kana zvechokwadi achindida achida kundiroora, why is it akavenga amai vangu kudaro. Apa hatombovazivi because takangosanganawo muno muSouth Africa. Todawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, kana mukaposta nyaya yangu ndisevhiseiwo mukomanashi. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Munhu uyu ine hangu vedare ndinoona sekunge mwanasikana uyu dai angosiyana naye muvhesi uyu, because kana kuri kunzi anovenga your mother, the woman who gave birth to you, panenge pakaipa. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndine mushonga uyo wandinawo. Mushonga uyu ndinowanzo kuti kana ndikapfuudzana newe uine mari yakawanda, let's say maybe unenge uine kana 200 kana kuti 300, ndo basa rangu iroro randinoita nemurume wangu. Tinongoswera tichingoita ma-up and down makaremo muno muHarare. Saka tichifamba kudaro, mushonga uyu tinenge tabva kumba tauzora. Saka iwo mushonga uyu unovava kuita kunge dhorofia chairo, apo kana kuri kunzi ukazosenza kuti munhu uyu ane mari yakawanda. Zvino tine vamwe vakomana zvekare avo vatinozoshanda navo. Isusu hakusi kuzonzi ndisu tinozouya tobva tazokutorera mari iyoyo, no. Mhiko dzacho dzatakaita hadzitotendedzi kuti tinge tichiita saizvozvo. Then vakomana vaiva ndo vanozotanga kukuronda, naivowo vane n'anga yavo. N'anga iyi inopota ichivapa mushonga wekurivadza zvokuti kana ukasangana navo vakomana ava unongorivara kwe2 minutes then ubva watobirwa mari. Umwe anokwanisa kungouya ototanga kutotaura newe sort of like sweet tongue. So munhu anokwanisa kutongouya kwauri achikubvunza kana madirections mukunotaura newe, mari iyoyo yaunenge uinayo inotongonyangarika. Then paunozotarisa mushure mekunge munhu uyu waunenge uchitaura naye aenda, ndo paunozoona kuti hausisina mari, zvokuti you become so confused. I'm sure kuti vanhu vakawanda vasangana nawo masituation iwawawo makaremo muHarare. So mukomana ashinda ngoyawo panapa kuti tige ndichizoreurura, because I didn't in secret to tell you the truth. Zvinhu izvi zvatiri kuita inini hangu handizvifarire, but ndo zviri kutotiraramisawo pari zvino, because muno muZimbabwe kunyange ukati unoda kuita zvekutengesa uchatengesei, because hembe dzangozara, kunyange zvichivhenda zvacho everywhere. Harare yose yangozara nevanhu vanoita zvekutengesa. Zvimatakshop izvi zvakambotanga zvichaitisa vanhu mari, but now hazvisina mari, because pano chitakshop apo chitakshop nyika yacho mukoma yakangooma iyi. So murume wangu ndiye akaenda kun'anga, then inini ndakazongodaidzwawo kwava kungoziviswawo kuti isusu tainge taromba, ende mukunoromba kwedu tinofanira kuti tinge tichizopota tichitenga mbudzi. Kana tatenga mbudzi tinoiuraya tobva tadya nyama yacho iri mbishi. Izvi tinozviita huri usiku. Nyama inenge yasara tinofanira kuti tinge tichizoenda kunoirasa musango. So ndiyo confession mukoma. Please post for me when you post my own story. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo zvakangoma hazvo vedu we akomanaka. Yeah, just imagine kokuzodya nyama mbishi. Yeah, rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Komana shi ndinoda kureurura kuti ndakarambira mukadzi wangu kushaya mbereko, uye zvekare ndakabva ndachizotaura nefriend yangu, because inini nefriend yangu tinoita mamwe madhiri anotyisa. Chihure chake chose chinozivikanwa neni, uye zvekare naiyewo anoziva chihure changu chose. Saka pandakamutora munhu uyu, pandakaona kuti mbereko yainge ichitoramba zvechokwadi, ndikabva ndati nyaya iri panapa ndeyekuti mukadzi uyu ndofanira kuti ndige ndichimuramba, but ndainge ndichida kuti ndinge ndichimuramba mune zvakanaka, zvekuti iye wherever she will go to anenge ava kungozvisvora kuti I lost my husband because I cheated on him, uye zvekare nekuzoshaya mbereko. So ndakagara naye mukoma, I was treating her really nicely. Then zvakazoitika mukomana ashe ndezvekudai. So ndakabva ndachizotanga kukomplaina ndikati but baby, nguva yatagara tiri tose yarebesa. Tararaone kuti mari yose iyo yandiri kukupa, tararaone kuti mari iyi yakawanda sei. Saka iye ndakamuudza zvose izvi kuti iye agare aine that bitterness mumwoyo make, kuti murume uyu saka haachatondidi nekuda kwekuti ndiri kukonyiwa kumuzvarira mwana. So at the same time ndakabva ndachizotanga kutaura manje nefriend yangu ndichimuudza kuti this was my plan. Saka friend yangu akabva achizotanga kungopawo comfort
to my wife apo pandinenge ndisipo until azoti maybe my friend ndiye ane problem, maybe iwewe neni tikambozama. Saka vakabva vachizotanga kurara vose. Zvose izvo zvandainge ndichizviziva mazuva acho ndakabva ndatowedzera kumusema ndichiitira kuti iye ange achiramba achingonzwa kuda friend yangu. So one day ndakazotongovabata zvavo vari busy vachiita bonde, ndikaita sekunge ndava kunetsana nefriend yangu, but zvinhu zvatainge takatoronga. Ndikabva ndatomudzinga mukadzi uyu, but wherever she is mukoma mwoyo wangu unorwadza because aivawo munhu aitongova bore. Problem yake yainge iri paari yainge iri yekuti iye ndakatoona sekunge asingatombozvari. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. So if you are a woman ukaona friend yemurume wako achiuya achiti anokuda, be careful because pamwe inenge itori trap. Zvakangoma hazvo vedu we, rekedzai tebva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndiri kukumbirawo kubvunzirwawo kune vedare renyu kuti hakunawo here anoda mubatsiri wemumba kana mushopu. Ndiri mukadzi ane makore 25, ndiri mwana wangu 1 muno muSouth Africa. Ndinogara kuno kunonzi kuMpumalanga Nelspruit. Ndatambura pandinoshanda ndinopiwa 600 rands pamwedzi, haisi kutombokwana kana chinhu. Ndina amai vangu vari kurwara izvezvi, vanongoti kune vanhuudzai vana vangu vauye ndivaone ndisati ndafa. Kutaura kuno handina kana mari yandiinayo chero yekuti nditumire vatengerwe mushonga. Handina mukoma, ndatambura. Mai vanzwa nekungobuda mota dzatisingatombozivi kuti dziri kukonzerwa nei uko inini minyama yacho haiperi, kungogara ndichitukwa nevanhu nevandisina kutadzira, kuzama kutengesawo zvinoita vamwe zvinhu zvacho hazvitengwi. Ndashaya kuti ndoitawo sei ini mukoma. Yakapedzisira kubuda, yakabuda pamusoro peruoko. Izvezvi patori nevanga, zvigunwe zvavo hazvichatomboita straight. Izvezvi vane rimwe mota riri pamutsipa apa nepadhuze nenzeve, haisati yachena. Vari kuti vari kurwadziwa zvisingaiti. Vakatorara kutaura kuno mukoma Nashi, please ndokumbira rubatsiro ndikwanise kuwanawo basa, at least ndikashandawo ndinowanawo pekutangira. Maita basa mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo vedu we. Vakabva vatumidzira voice note iyo yavari kuti voice note ndisekuru hanzvadzi yaamai vataura apo. Ndava kutonyara kuti ndovapindura ndichiti chii, handina kana cent mukoma Nashi. Kune avo vanenge vachida kuvabatsira kana kuti regai ndigare ndangoverenga mafone numbers avo naika plus 2763553869 plus 2763553869. Kune avo vanenge vachida kutaura navo directly, kune vanenge vachida kubatsira please ngativabatsirei. Hanzi ndotsvakawo basa muno muSouth Africa kana kuti kuZim. Shuwa kupiwa 600 rands pamwedzi inenge iri mari haisi $30 a month. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Halo muzaya, zviri sei? Ndisekuru kuHarare. Ndanga ndichida kuti ndizive kuti unoziva here kuti mai vari kurwara zvisikaiti, vakaenda kwa ndapota vasaya, itai kuti mutsvage mari mubatsire mai venyu. Ndo zvinhu zvakanaka izvozvo. Tsvagai mari mubatsire mai venyu. Whatever zvamaona tsvagai mutumire mai vakwanise kurapwa. Mbuya vari kuvabatsira. Isusu vana sekuru tinopindawo, tichazopindawo tikakwanisa kuonawo mari tobatsirawo. Saka itai kuti mumhanye mukwanise kubatsira mai because vari kurwara. Ndo zvinhu zvakanaka izvozvo. Itai izvozvo. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways.
I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.